Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita mai. Timu yangu ndepi mukida si tadzoka zvakare zvirikupisa na skimbo aiwa zvirikupisa chakara chopai pasachapinda pane zvirikupisa timu yangu mungobaya button subscribe kana wasubscribe pakujara aiwa chirungu tirimo mundima anditi pasachapinda munyaya yedu chingore nyaya yedu yekusimbisa first class mabhero smart trace ririko tikuona aiwa mukuya kuchitora mabhero tikuona mabusiness vamwe kutotanga zvoputika maiziya rezvimoko remafesi revana smart trace ririko saka chakusira madetails pa screen apa vanenge vazongoda kumbunhu voja mabhero avo vachange kuita zvinhu zvavo namba ndotochibirachi pa screen pen ipapa. Welcome to First Class Mabero. Reasons why you should buy our bales. They are high-grade quality bales. Our prices are the cheapest in town. We open them up and customers only make payments when satisfied. We deliver door-to-door anywhere in Zimbabwe. We help you find tables to sell your bales for clients in Harare. To place your order, call 07854-53174 or 071698682. First Class Mabero. Zvisinei timu yakusatanga kuti nyaya yedu dzvayane nyaya inosiririsa nyaya yekurwadza vakawanda yekudzimba mhuri yeZimbabwe mushure make charasikirwa naLuveve Boy Calvin uyu mukomana weHip Hop airova ari paBulawayo apa atisiya nachongo chaiwa zorora murugare mwedu wofamba munyasha. Tichidzoka zvakare anzo nechibaba chichirungu chema nekuchorwa kwashakaitwa mukadzi uyu chibaba azosvika pakuisa profile picture yaBounty Lisa paisa status yakanzi Mwari komborera Bounty azvare afare dzima akatibereka nemuwande aiwa chibaba choratidza kuti ndichiri kutadza kuita muvhu ndichitoda munhu wacho dai zvaigona vakwanisa kungoti vachaurirana vanhu vadzokerana bhozi chibaba chakutonge life yacho yabva yatomira Bounty dai wambonzwa kuchema kwaSauro wombosiya zvaPauro wombodzokera kuna chibaba chiri kufara chibaba chiri kurwadziwa. Chichifambira mberi nenyaya dzedu zirimo mundima aiwa ndaona internet yange chichema ichipokocha ichibvunza as it you end in tears takashaya kuti chichibvunzwa waro ndo pasonobudikira pachinzi zvene maititi na Mr. Obina chapera mushere bhozi zvinhu zvese zvamaititi zvo zvinopera vakuchaka kuchema uchiti uyu yafanira kundibhadhara kuchairira nini uyu ndakamuchengeta pandashaya kuzvione pano zvarotora kuzviona kupi vanambotsvaka ndo panasakana nemamwe mavidhio amaititi vachiita zvavo mafilimu avo dakuti mubona mavidhio achizonoti kune pachitirera Mr. Obina anditi zvinhu vanangoona zvichandira pasocial media posts zotaura vanopopocha ndakazviona popocha rinhauya Olinda zvichanzaiwa Olinda ijoka nevanhu aiwa chapea aijoke nevanhu yaya inenge iri pashuwa chitonge majokes pamuona Mr. Obina wabaya ndo pamuzoona kuti angasiri majokes saka chimbone mavidhio yacho kuti kune pachitirera meticha uya because tombosaya yababa titi tombosaya zizo toona kuti pana Mr. Obina pa zvinopera sei ibasa rako tapiwa. Why did you do that? I took care of you. You owe me. You owe me. You don't do that. Why are you so heartless? Why are you so heartless? What did I do to you and your mother? You are on your fourth wife now. Fourth wife, uchingozadza vanhu chirwere, unorwara iwewe. You don't tell people the truth about yourself. Why do you do that? You go around spreading. Like, I forgave you. And I said, okay, I'll withdraw the case so that you don't stay in prison. I gave you a chance of taking care of your child. You send me pictures. Yekuti wanemwe mukadzi kundishotesa, you know, undishotesa yeti. You are even owing me with your family. Ndakakubvisa imu madhaka, ndikakuvakira imba. What did I do to you? I'm not asking you to come back to me. Apedza utanga kutaura kuti it was business. Guys, Zizo slept in my house.
Zizo was respected by my security guards. Zizo was respected by my housemates. Zizo was respected by my children. Zizo, my relatives, they know Zizo. Zizo slept in my bedroom. What are you saying? Zizo pa Mike. What are you saying? Zizo, I give you 7 days. If you don't apologize to me. Ndiri murandakadzi Zizo. Andizi murandakadzi weFacebook. Andizi murandakadzi wemafanizi. Ndine umwe anointing wandinawo Zizo. If you do not apologize and tell the world that you used me, you promised me, Zizo, by now I should have been pregnant for you. Zizo, you know what I'm talking about. Zizo, how many times have I been protecting you? And I said, if you want me to get pregnant for you, we will do it the other way. Not that I infect you. Zizo, I protected you. Zizo, I gave you money. Zizo, I gave you money. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Pesho na kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.